atitongira mwe maingazima right iye murume mume akadanana nemwe mukadzi ndokubva vadanana vadanana kudaro mukomana simurume nemukadzi varume tagara tisu tinomwaya masese kana uchida mukadzi kazhinji ndiwo unobudisa hongu zviriko mazuva ano kuti mukadzi anogona kuti ndeapo neapo asi murume kazhinji anogona kuti kubhadharira rent agokubhadharira chikoro agokutengera hembe baba ndo vanomiramira mukadzi kana asevenza anoita hake apo neapo asi murume uyu zvadaro vakazosvika pakusiyana mukadzi uyu achibva anoroorwa neumwe murume yei asiya munhu akamaendesa kuchikoro yes kwakunoroorwa neumwe achibva azoroorwa nemumwe ende iye murume akaroora umwe mukadzi uyu so murume uyu ari kuti paasangana nemukadzi uyu akatosangana naye akatomubvisa imwe hembe achiti ndindakaitenga bvisa bhutsu iyi kumshu kana akasangana sina chakapfeka neunzwari chamari aiwa mari yangu yaina kupera ukaroorwa une mari yangu iyo ndipe mari yangu chiri padhuze nakuti otutora yakadaro inenge yakuda profeti Hosea Chipanga kandirika akazoimba wakati muchaneta upinde denga doro ndini ndakutengera ndakudhakisa akuenda nemumwe murume kana system akachiitwaka kuti ndikutengere doro wadhakwa unondituka ndikuchire zvakati unopedzera kuya kwandiri saka ndoita sei munhu wenyama hatende ndakuendesa kuchikoro ubva uroorwa nemumwe murume asiwo mutemo unoda wasangana neni zvizokandiitira paroti ipapo aiwa izvi zvinhu maizviitirana mukudanana handiti mukudanana pane zvakawanda zvatinoitirana zvimwe zvisingadhimandike bheki handitika hazvidhimandike ai akuda maingazima alright